Muri Zimbabwe hapazoshata manje noti pobuda nawo dzinonzi aiwa idi Mnangagwa aiwa odipota maChinese aiwa vanhu vokuchema nemaChinese onzi aiwa mamwe maChinese ngaambodzokera ngadzokere nyika kwavo. Muri Zimbabwe nawo maChina yatozonetsa noti vanhu vari kukumbira vachiti aiwa vari kuuraya nyika yedu. Saka pinda munhau izvi zere ndokuudzire subscribe ulike tina on the bell icon turambochana maupdates andokupa pano paZim News Live. Ndotoona kuti pana pamuzimu ai inobuda chinzi the ZANU-PF has deported hundreds of Chinese nationals in response to the claims of employment with Chinese multinationals involved in multi-billion-dollar projects within the country. Speaking to the Independent, Gono said the Department of Immigration had tightened the screws at major ports of entry since the operation began, and many foreigners were being turned away on arrival. She said, "Our main mandate is to protect the security of Zimbabwe. We turn some of the illegal immigrants away right at the airport. Major projects like Wange 7 and 8 and other big projects saw a huge influx of Chinese and other people to Zimbabwe, purporting to the part of the project." Ndo mashoko atatoka pana vachinzi aiwa maChina anga kunyanya kupinda muZimbabwe nevamwe vanga vasikatombozikanwa vaitongopinda vachitoenda maprojects anenge ane mari anenge achipisa vaitongonosvika vachitondodii vachitondoluta maresources. Saka vanzi aiwa ZANU-PF yonotena away maChina aya vamwe vatodipotewa kutotaura kuno vamwe vatodipotewa vachidzoseka kunyika kwavo. Muri Zimbabwe chimbotudzai munoti kudii pamusoro penhau iyi inhau dziri kuda muzimu aidzi tangokudzai dzakadaro chimbotudzai munoti kudii pamusoro penhau iyi pinda mucomment section medu tudze mafungiro enyu saka vanosubscribe kulike otina on the bell icon turambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live.